Mukoma Audrine moza ndakazokorektwa nevamwe vane vaizviti ndimbuya venyu vainditi hanzi aiwa anonzi Audrine Adrine indinoti Audrine. Muri sei mukoma? Aiwa ndinofara angu makadii. Tiri nani? Mukoma titsanangurei update yamukoma Love. Chii chakaitika, when were you supposed kuenda kuchipatara? Uye zviri papi? Alright, noti kwaziwai muri yeZimbabwe. Ndini mukoma Adrine, nina wamukoma Love More. Tadzoka zvekare paTV muri yeZimbabwe, tingati urongwa hwamukoma Love More hwakamira hwakadai. Mukoma Love More vari kudirwa masikani. Kuti vabatsirwe ichokwadi vane zvavakamirira, madoctors ane zvaari kudawo, zvaari kurequesta like masikani nechichi vadambotanga vaongororawo kuti chii vawane pekutangira. Saka izvozvi tina angu titori panguva izvozvi patitori tiri panguva yekuti titsvagewo kuti tiwane masikani nemapapers ari kudiwa kuti mukoma Love More vabatsirwe. Alright. Chii chakaitika nezuro? Because you were supposed kuti vauye nhasi kuchipatara. But chii chakaitika? Alright, mukoma Love More vakaita dambudziko rekuti vakableeda vari kumba. Saka vakamboenda kuchipatara kuti vambobatsirwa, takamirira edu urongwa hwatakamirira. Saka vasvika kuchipatara kuchitungisa vakaadhimitwa nekuti pavakableeda ipapo vari kunzi vakarasa blood rakawanda zvakanyanya. Saka zvaizvozvi vakamboadhimitwa kuti vazoenderera zvavo kumberi vachizobuda imomo takamirira masikana tichifambira kuti akwanise kubatanidza. Alright. Saka kureva kuti vari kuchipatara vaadhimitwa pachitungwiza hospital. Vari muchipatara. Vari muwadani? Vari muward 3 pabhedhi 15. Ward 3. Mavisiting hours ndapi? Vanovhisitirwa na6 to 7 makuseni, 1 to 2 o'clock PM and then 7 to 8 zvekare PM. Alright. Ndezvipi zvimwe zvamuri kuda kuudza muri yeZimbabwe? Mari dzenyu dziri kubatirana zvadzo? Ndinotenda muri yeZimbabwe nerubatsiro panguva ino. Tingati kusununguka kuona takamira kudai soruoko rwenyu muri yeZimbabwe. Ichokwadi ndiri kutenda nerubatsiro rwamakatipa kuti tisvike pakutsvaga masikani zvatiri kuita. Ruoko rwenyu muri yeZimbabwe takanga tatogumirwa, asi pari zvino tiri munzira izvozvi kutotsvaga nekuti taane pekutangirawo muri yeZimbabwe. Pakanaka. Imwe mari imbo? Ndinotenda. Imwe mari. Sekuziva kwenyu kuti isusu hatichengete mari. Tongoti mari ikauya so apapo yakapinda itsa 253. Saka inongobuditswa yese then yodi kuitira kuti mari ishande inofanira kugarira kwamuri. Also vanhu ngavazive kuti aiwa mukoma havasiriwo vari kuchengeta mari. Vamwe vakazoti vakavaona kuti muchinda ane mari iyeyo vachifamba vanayo yavo yavanoshanda, but yekurapisa mukoma vasiriwo. Iri kungouya ichidai yotonochengetwawo kwairi kuchengetwa, kwairi very safe kuitira kuti mari inge iri safe. Munongoziva kuti mari ine miedzo handeni? Aiwa, pfuurira mberi nekurapisa mukoma. Alright. Pane vari kupawo marequest ekuti aiwa uyai nawo kuno. Pane vamwe vakatondi angoiwo dhiraivha ungatadzongowa dhiraivha uye nawo kubulawayo. Vamwe vaiti uya nawo waiti kupiko ndakamakona ese. Vanhu vari kuti uyai nawo tizowanamatira. Vamwewo umwewo wekuchipinge kunyanyadzi akanditi uya nawo kuno, ndine mishonga yandichavapa ngavauye kuno. Muri kuti kudii nenyaya yevarapi? Because handisi kuda kuita seunge ndini ndiri kuramba kana kuti ndiri kuti tisaendewo. Muri kuti kudii semuri? Alright, tinotenda muri yeZimbabwe. Rubatsiro rwenyu tinorugamuchira, asi panguva ino muri yeZimbabwe nesituation yakamira mukoma Love More, ichokwadi maherbs anokwanisa kurapa, anokwanisa kuita zvese, asi nekuda kwebleeding yavari kuita taimbokumbira kuti mwemisi madoctors amboongorora, nekuti dambudziko radzika zvakanyanya muri yeZimbabwe. Zvichida tingatope mhosva kwatiri nekuti tisu takanyanya kugara. Dambudziko rakomba, rakutoda pana chiremba kuti vambonyatsoongorora kuti mukoma Love More vambodzokera kuva mwiri uri right, uri fit nekuti izvezvi zviblood chairo sometimes vanenge vasina. Each and every time pavanoenda kuhospital vanotowedzerwa blood. Saka taimbokumbira kuti mwemisi kana vabva kumadoctors vamboongororwa nana chiremba, tinokupai zvenyu mukana muri yeZimbabwe panguva ino timboona kuti vambobatsirwa, nekuti dambudziko ravainaro rakakurisa. Imwe misi tichakutumiraiwo mafotos acho kana mavhidhiyo muchimboona nguva yavanobleeda kuti kana imi hamunga zvakaoma.
Asa nezuro wakableedha zvakatotyisa vanhu vese. chokwadi. Kune vanenge vachitoda mavidheos achona mukainboxa nhamba dzedu idzodzi ndinotokupai mavidheos moona kuti ichokwadi tine titoda kuuya kwamutare kwamuri kubruwayo but condition yavo havakwanisi kuti vafambe long distance. Bvunzai isusu takafamba nawo tingatokurudzira kuti uyai panzvimbo wada kunamata, uyai pachipatara tizovanamatira. Muwadhi mavari muzovanamatira. Thank you very much mukoma. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. Aiwa, tinotenda angose ndotenda mhuri yeZimbabwe nerubatsiro rwenyu. Rambai muchingotirangarirawo izvo zviri kufamba kwatiri kuitawo, tine mari dzatiri kubuditsawo tichigadzirisawo. Mukaramba muchingoisa ruoko rwenyu mhuri yeZimbabwe tinosvika namukoma Lavmo. Ndinotenda hangu nerudo rwenyu. Aiwa, tinotenda. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Thank you.